ipo hacho. But ukazongoudza understand unoona nyaya dzakubuda mashi. So kana uyane mwana ndopanooneka utsotsi. So usiku ndopaakaenda akanotora umwe ndokuisa kwake, ndokutora uyu ndokundoisa kwake. Uyu zvanzi ndakatarisa mangwanani kurati during the night Bible rinoti kuchema kungauya usiku asi mufaro mangwanani. Kurati uri usiku mai avaingoshandisa feeling yekukubata kuti mwana aripo here. So vainzwa mwana aripo but asiri wavo nokuti havasi kuona. Dai Mwari vatipa meso emweya. Kusaona kunoita kuti ubagadzire problem uchifungidzira kuti zvinhu zvako. Chinhu chaari kubata panapa mwana but wake here kwete. Wakaipa ane tsika yekuti pamwe pacho haakubire okusiya usina chinhu. Anokubira okusira zvinhu zvisina basa. Kana zvisiri izvo zvinofanira kunge zviri zvako. Kune level yekuti unobirwa kwete murume wacho. Unosiwa une murume unobirwa rudo. Unenge wakutoziva kuti murume wangu ane munhu anodana naye. Kune vakadzi vanotozviziva kuti murume wangu ane munhu anodana naye. Kuroti neni tinogarisana but parudo somewhere. Kana kuenda rudo. So kune tsika yekuti haubvutirwe dhedhi. Udhedhi ndo unoita. Pakudano mukawo usiku wati Mwari chakabvutwa pano ndochanda kuda kuti murume aripo but murume anondida ndiye asipo manje. Vana ndinawo but vana vanonditeerera ndo vandiri kushaya pamba panapa. So mukadziyo akabvutirwa chipenyu ndokubva apiwa chakafu. Difference ilipo haisi kushaya mwana, ndeye kushaya chipenyu upenyu pamwana. Saka kune dhimoni rekuti basa haushaye, unongoshaya musoro uri pabasa. Zvoti unoshaya kuti ungoshandirei. Ane tsika yekuti kana aba ane zvimwe zvaanosiya. Zvekuti mukusaziva unenge uchingoti so long life. Chero hanzi chikuru kufema. But unozoona ndiri kufemereka asi rumafemero chaya. Akafemera akakanenge kane pressure. Kune tsika ye-exchange yemuyechina yekuti chechi inosiyiwa ina Jesu kwete mupenyu akafa chete. Pfungwa yavo ndeyekuti kana tazofawo toenda kudenga. Chechi inogumira parufu. Nemumwe anotopindira chechi nyaya yerufu kuti iyi chechi inochemana. Pfungwa yake ndeyekufa. Akatouya ayemura mabatiro anoita vanhu panhamo. Akaziva kuti iyi chechi ndoipinda chete. Nokuti panhamo. Kwete parugare panhamo. Ndakauya nepfungwa iyi yakaita sekudaroso. Ndakarerwa ndichinzwa matestimony emunhu aipupura achiti takabva kunyika hama dzangu. Kunyika taifara. Saka ndakava nepfungwa yekuti kuchechi hakufarwe. Wanzwa wese anoti ndakafara kwakusi kuchechi. Ndo zvatinopupura takafara panze apa tikazouya kuno. Saka makauya kuzotsamwa pa. Kana mufaro uri panze tichitowirirana kuti panze apa panofarwa saka kuno kunoitwei. Kureva kuti wakaipa kana akaba mufaro wekereke unofanirwa kudzoka. Pauro achibata anoti rejoice, oh aside rejoice. Hatifanirwa kuona mafaro panze, tiri vana vaMwari vafanirwa kufara nokuti tina Mwari. So chechi yakabirwa joy ikasirwa misodzi nekuchema chete. Focus yedu iri pakuti kana tafa taenda kudenga. Takangana kuti pane life yatinopiwa nokuti wakatifira. So exchange yaitwa vari mumba zvanzi kuseni mangwana I examined ndakanyatsotarisa. Kuna kuti amai vanoziva original picture. Vanoziva mwana wavo chaiye kwete mwana wavo chaiye. Ukaenda kumapurisa indabirwa TV vanokubvunza kuti yakamira sei. Vobva vati Samsung 52 inch. Voti taura zvimwe why because ma 52 inch ma Samsung akawanda. Saka todati kana tarecover inonzi yako tizive kuti ndeyako. Saka une zvimwe zvaunobvunza unzi ine yovhota pakona so inenge yakatekenuka bichana ine crack ine kamark ine siramba yakati. Those details now dzinosiyanisa nemamwe esi ma 15 inch. Kurati wane information inoita kuti urecover zvako. Church ikashaya original information yeshoko raMwari, we settle for the less. Rangu Bible noti mukaterera Mwari you eat the good of the land. Kurati Mwari vakabva pa level yekuti vava kutaura the good.
Nakunge mukaterera muchadya. Aiwa, is not if you are obedient, you eat the good, not eat good. Waranto knows the good. Can I own my nature yako you are wired for best for the good. Kungo tu wakaipa ndiaka kuvara so kwa ngoti chero right. Reka ndikupe picture inoratidza kuti mauri makadyarwa kuda zvakanaka. Ndakambosvika pabhero so kuna mai akatenga imwe sheti tekera murumo vasunza sheti vabhadhara $3 vada kuenda ndipo vakamira vatanga kukomplena saka mkwasha haina button second hand ka yakambopfekwa you expect anything pachinhu chakamboshanda but mavari mune pfungwa yenyowani vanotoda mabhatani akakwana pahembe yakapfekwa ikashanda kuna kuti vari kuti kutadza yedu dzine mabhatani akakwana kubhotiku but pano ndiri kuenda futi hauna nidi yekukumbulia hembe yakabvarirwa kubhero nokuti dzakambopfekwa ka ndokuti you qualify with second hand. Even ukatenda kubucha kaona mama yatinda nyama so mzwa kukumbulia kuti kwasha kati haina kana kanyama ivi muri kuda mabhonzo so mabhonzo haana nyama but matenga mabhonzo mune kumwa kuti haana kana kanyama mkwasha kurati nyama totoida ufunge pandau kusperera kumabhonzo. Picture yekuti you are wired for good. Zvakanaka ndo zvako but wakaipaka kubvutira panoti good ndobva akusira food. Kana ukati zvakaoma uri right zvakaoma but ita research imwe iri deeper wakaomerwa vamwe zviri right because ukaenda mubucha unoona muine zondora isaini yekuti kuhuku yacho yanga iriko kune vakadya vakazosira iwewe tsoka ukasvika mubucha kaona muine mazondo mombe yacho yanga iriko kwete last year this year aiwa this week kune varova steki vakakusira tsoka kune vachiri kuenjoya the good of the land. Amai vakatarisa osa Adam na Eve challenge yawe one ivo vanobvira vambovavo vana but vakatenderwa kuva vabereki vanorera vana andiva judge seri ndo vakabereka the first medal ndo kapo yekutanga kubereka mwana anorai mwana challenge ndeyekuti ivo havazivi kunonzi kutamba kuita sei kusheterana kuita sei kukona vanobvira vambovavo vana so there are things you can only understand by experience. Avanobvira vambovati vana pishechi ibva kungosikwa kutonanga kumurume straight achitongopedza kusikwa kumba kana kungoita kamusikana kana kungotanga kana kudii. So challenge yevana vavo manje vakazobereka vana vadzingwa mugarden saka vana vavo vakashaya original information yekuti kwatiri kugara kuno haisi pfungwa yaMwari pane zvatakakanya vapfana vanofidza ndiri type yesango because Mwari asika munhu akamisa mugarden but munhu atadzira Mwari akadzingwa mugarden ndokunobereka mwana abuda mugarden saka vana vakaberekwa musango vada kumbofidwa information yegarden chikashaiwa original information yepfungwa yaMwari tinorarama upenyu hwesango kune original information yaMwari asana muzona kuti ayi wafundise mazano vanoparidza kuti uchavakaipa uchadi hasina basa tikuenda kudenga. That's a lie. Deuteronomy 8:18 Old Testament inoti kuti I am Jehovah God who give you power to make wealth. Wealth kune simba rekudzinga madhimoni nesimba rekuita zvinhu rekuna Mwari chakwete kasatani akuna chingabwe Mwari chekuti zvese anoitira vana vake ovasiya vaine nhamo vakada kugarika vaenda kwasatani azviita kungoti takarerwa mukaucha yekuti hakuna munhu akambonongedzerwa kunzi urikuona munhu kupfuma kwese nekubudirira kuti Mwari vese vanga vapfuma vandakanongedzerwa vanga vakaromba saka ndineka history kari bad handina munhu akasudzirwa naMwari wandakamboratidzwa wandakaratidzwa wese akabudirira itsotsi kana kuti akaromba saka ndakakura mukaucha yekuti kana wakutoda kubudirira kuchecha akuita enda panzi tine information yemusango isu amai zvandakanyatsotarisa ndikaona kuti haasi iye wangu hongu mwana but kuzoti wangu haasi ndiri kuda the original baby kwete just a baby osa pani pekuti zvawakagamuchira ukatenda muupenyu handizvo zvakanzi naMwari zvako but inhau yekuti hauna original information yekuti zvinonzi zvako ndezvipi hausiri kutambudzika haisi pfungwa yaMwari kunyepa kwasatani. Amen.
Zakuri tise kuti akona zvichiitira saMwari pane zvaadambo kutrena. Hakuna mubereki kana akarwadziwa sei nemwana anesinganzwa anoenda kumaofisi eSupport Unit kuRanyotu oti mbondipawo matenga asimbokaputisa. Tikadzoke muzvara chaizvo. Mubereki nekuda kwerudo nyangwe mwana atadza ane zvaanoshandisa zvinopruvha kuti kuranga hakusi kuuraya. Kune musituation inofanira kuti uyu haasi Mwari matenga sasatana. Vabvutirana vana vachigara vese hondo ikatanga mumba mumwe ndokuona kuti muno mwandi uine. Ndinowanzo rara. Iye kurara kaine challenge wayo. PaBackside hakuna akaita 38 years. Jesu auya ndomva mubvunzo unoda here kupona. Anobvunzirwe iye akauya panzvimbo urupora vamwe. Akawanikwa akarara. Nzvimbo iyo haidi kurara inoda munhu detective. Why nokuti zvanzi atanga kupira saka hautange kana wakarara. Hama dzangu kunonzi kurara kuleka original information. Unorara mukereke munosi ukanzwa vamwe vachipupura zvinoitwa naMwari isaine kuti anotoita muno. Kuti hasi kuita newe muno. Sabada kuchekwa tanda kuti rarei. Ini kuchikoro kwandakafoira mwangu wakapasa saka ndaigona kunyeperwa abereki. Saka tichanga serious. Angari pane 90 Timothy akapasa. Ndikafoira. The picture kuti manosa ataipiwa aipasisa but aishikira. Pasingapasiki. Same class. Mwana wangu akaenda homework maths zo. Ndi wekere ndikati maths dzinondinetsa. Ndipo ndakagona kutaura. Anda kuti dzinonetsa. Dzinondinetsa ini baba wangu. Akabvatiswa nemwe mukomana wategara naye pa next akatopasa maths. Kuna chandakagona kuudza mwana chokwadi kuti adzinetse dzonetsa mudhara wako. Tikangoita type vakuru vakadaro, chechi inosimuka. Inobvuma kuti izvi Mwari haana kundisaka mazviri but Mwari anoita zvakadai. Kwaita kuti chandakundikana inini yatodhoktrine achiitika. So vari tu vakangotaya tinoda kuhande pamambo. Saka ndinofara kuti ndanoba wacho pamambo anda kuenda. Saka ndinoda dhimoni muchechi harirovi. Patinozinamatirwa anotobvora kuti ndisiye saka pesa bongo uripo. Service kuroho vanhu kuimba kuti dhimoni riko zvarakagara munhu wangu. Vanhu vakunamatirwa vanoona ndachazodi sapesa patati inewe. Amai vekuba mwana vane tsika yekubvuma futi kuenda pamambo. Vari kuenderei vane pfungwa yekuti ikoko pane zvinogona kuitika ndikabudirira futi. Satani wakairasa abudirira kana wauya kuimba Jehovha. Kana wauya kuzotsvaka Mwari wakatendeka unodzoka une chinonzi chako. So vari pamberi pamambo yengova ndewangu. Neaba mwana amborarira zvake zvikafa pane paanonyepera kutaura love kumwana asiri wake kuti ndewangu. Ngwarira kudiwa nezvinouraya. Ngwarira kudiwa nezvine program yekukupfudza. Why nokuti pavakaramba vachita makakatanwa mambo ndopaka ndipeiwo banga. Ndaiti Solomon wakakumbira wisdom kuna Mwari. Banga rinotaura death. Pamusoro pemwana rinotaura rufu. Unoridii banga nauye mwana mumwe chete asara. Nyamba chinonzi wisdom chiri muna Solomon ndechitoratidza kuti wisdom kana uinayo une the ability to learn from others. Munhu ane uchenjeri, munhu ane teachable spirit, munhu anodzidza kubva kune vamwe. Nokuti nyaya ndikutaura nezvayo yakamboitika kwete pakati pevakadzi tu vachibvutirana mwana asi pakati pevarume 2 Genesis 22. Mumwe murume wacho ndiMwari aiti kuna Abrahamu, uya nemwana wako waunodisa undipe. Kubvutirwa ikoko hakusi kutorerwa chakanaka. Kunzi uya nemwana wako waunodisa undipe. Kubvutirana mwana. Nokuti shoko rekuti waunodisa zvoroti kuti kutomuda. Bati ndikuitawo sei? Ndakumuda. Satoda kubvutirana uya naye undipe. Yakapera sei nyaya pagomo. Abrahamu wakabata banga. Mwari vakanda zvoona unondida ndokubva asvinudzwa meso akaona gwayana rarirepo. Kureva kuti Solomon anogoziva kuti kana iri nauye mwana pakati pevaviri inongoda banga racho chete. Kana banga rikabatwa chokwadi chinobuda pachena. So Solomon wakatora banga ndokubva agadzika pamusoro pemwana ndokubva ati ndakuchiuraya. Mai vasiriwo but vambenge vachiti ndewangu ndomuda ndewangu ndokubva vati urayai. Havana kutanga vachiti ngaurayiwe. Vatanga vachiti ndomuda ndewangu. Ngwarira kudiwa nezvinoshuvira rufu rwako.
Kune zvinhu zvakanaka zvisina kunakira dai Mwari akupa meso mweya wazviona. Kune imwe help iri dangerous kunza Paul Acts 28 vakaveserwa moto pamauta. Mumoto imomo nekuda kwekudziya ndokubva mabuda nyoka kaenda paruoko rwake. Vanhu ava nyoka haina kungouya, yakauya nekuti vakaveserwa moto kuchitonhora kuti vadzirwe. Kamwe kakudzirwa soka nenyoka dzirimo. Kamwe kafevha soka ngwanire kane mastrings atwati. Bangara bantu mai vasiriwo mai chayo ndokubva vakati mambo chiurayai. Wai nokuti imba ari kuona banga ari kuona rufu. Ndokunga maari ari kutokupura kuti mambo neni takafanana. Tinouraya. Ufunge ukasava nerevelation. Nyika nechechi pane painoita inoti fananei. Pozi kunyika uko uri kuvharwa mari dzako ka. Wouya kuchechi onzi chiunze yasara. Kuitira ndiro racho rinenge rinotora. Vanzapa waitorerwa wasara neshoma swanda yofamba kupedzisa unoti ndapotera kwa mambo, ndapotera kuna Mwari ane nyasha nenhamo dzangu dzese wozwa kuti tiri kuvaka hama dzangu. Mwana mambo uyu anenge akafanana newe panzapa. Vanga varakabatwa vakainterpreta zviri different. Because the word of the Lord is like a double-edged sword. So banga ramwa shoko ramwari parabatwa pamusoro pe situation. Kuinterpreta kwako ndokunenya. Mumwe ari kuona rufu but mumwe ari kuona upenyu. Nokuti shoko ramwari rinopa upenyu. So banga parabatwa pamusoro pe mwana mai vasiriwo ndokubva vati mambo. Message yangu chai zviri mandiri chai. Nokuti wakaipa akauya kuzoba kuparadza nekuuraya. Uipo uri mandiri wambonyepera kalavu but original uraya munhu. Musatombotipa yenyu divide the child into two. Kozva mauya muchirwira mwana kuti ndewangu sei wakuda rufu rwemwana. Mwewo unyengeri ndo zvaunoita. Mawise men asvika nekwaHerodhi vakatoudzwa naHerodhi kana mamuwana muuye neparo nokuti neniwo ndodawo kumunamata. Hama dzangu wakaipa une tsika yekudaro yekuti unoita sekunge uri kuwirirana newe pazvinhu. Gamba aine plan yekuuraya upenyu hwako. Kwarira kumwe kudiwa kuri dangerous. Imwe favor usinganamate Mwari, usingafambe naMwari itya isi favor. Paredhi Sea pakayeredzwa masoja ekuEgypt inhauye kuti Mozisi paakatambanudza tsvimbo vachikrosa vaIsraeri naivo vakasvika pakavhurika. Asi havana kuziva kuti panovharwa nguwai. Mumwe mikana itya. Mamwe maopportunities mulife is a trap yekuuraya upenyu hwako. Pamberi pamambo makakatanwa ndewangu. Iyo problem yevana havana zvavanoziva, havana chavanokutaura. Mai vasiriwo vatombomutora zvichida neusiku vakatombomba mukaka usiriwo. Nokuti mukaka chaiwo unokosha, wamai vako chaiwo unokosha. Mai vakabvuta mwana usiku ndofunga vakatogoti yamwisei. No wonder Solomon paari kubata mwana kuti achidivhaidha zviri pachena kuti unotobata negumbo kuti anyatsodivhaidha mwana. Position iyo inokonzera kuti mwana arutse mukaka usiriwo. Tine vanhu vakauya neinformation yekunyika yekuti tikasarova deliverance muno mukaka munoita a mixture yekuti paita dambudziko anenge akukupa ideas twepanze tiri kuna Mwari kuti pane rimwe gwenzi usiuroi zvayo but rinotishandisa. Because apane pamba kuti information yatakabva nayo panze tinogona kuitakura nekuchechi. Solomon une uchenjeri ngabate mwana zvakanaka but mwana akabatwa zvakanaka zvinhu zvinofambira zvakanaka nokuti ambonwa mukaka usina kunaka. Pane nguva yekuti parinoparidzwa unyazonzwa kuti panapa taitwa upside down tazunzwa manje. Hapana chinosara ende tatsikwa gamba iblessing iyoyo nekuda kwokuti zviri pauri zvikasazunzika ukabatana nezviri muno confusion. So vaviri vari pamberi pamambo ichingoti ndewangu banga rabatwa mai kwavo vanointerpreta nenzira yandinoda. Zvanzi mambo aiwa musamuuraya ipai henyu uyu auya achida kuti ndewangu asvika pastage inoita sekunge haachada nokuti kana munhu achiri kuda anofanira kuramba achiti ndiri kuda but asvika pastage yekuti aiwa musauraya mwana ipai henyu uyu. Zvonditaridza kuti giving kupa kwakakonzera munhu kugamuchira.
Nokuti arikuti ipai henyu awo mambo nobati iyeyo ngaapiwe anopa chete ngaapiwe asingade kupa anongona is stage number 1 stage inoita kuti ugone kureceive is when you give. But amai havana kuhwina nyaya nekuti vaida mwana vakahwina nyaya nekuti vanodawo kupa mwana saka vakapiwa mwana. Mumwe paanonzwa mumwe achiti ipa henyu ndofunga akanzwa kufara kuti ndazomukunda manjariza ino atoramba nemwana wacho adoti ndichipiwa ndofunga anga aredi kugamuchira ndokubva kuti noitize kudenga hatina kudaro augamuchire chete pane kunonzi kumupedza nhamo usima unopera nhamo kunopera nhamo ndokunobva hembe dzacho ukaita risechi zvakanaka uchazviona shoko harichinjwe nekuti mababa maisazida kuti mupedza nhamo haipere ipapo varikutotanga imwe ipapo. Kuna akanzwa kuti hondo payasvitsi yasvika yakuda kuexercise the principle of the kingdom. Hama dzangu chinokunda tsika dzese dzepanyika kutiita zviri mushoko raMwari. Ikonomi dzenyika dzinokrasha, masystems anoramba kushanda asi ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Kune chaakanzwa kuti pano kuti ndizodzokera nemwana ndakushumira mambo musauraya mwana ipa henyu maya. Amai anofunga vakafara kuti zvaita andazomukunda. Gamba unoziva pfungwa yamambo kuti mupfungwa yamambo wese anonzwa kuda kupa uri pastage yekuda kugamuchidzwa namambo. Ozawo ukaverenga nyaya yaDaniel is very challenging. Shumba dzakaridze nokudarika maKristu nokuti muKristu akatooma kuti ape but shumba padzakakandirwa Daniel shumba dzinodya vanhu padzakaita meeting mulife yaDaniel zvikanzi uyu mudhara utanzwa mambo paakukanda vachiti mambo Daniel Mwari waunoshumira ngaakurwire. So shumba dzakanzwa message yamambo vanonzwa message yekumusoro pane pavanooperator kwete neappetite natural zvekuti shumba dzainyeredza Daniel dzichiudzana kuti ndobata rezvonzi mambo vati kudii nzara haina basa asi mambo vati uyu Mwari ngavamurwire. And Daniel paanongoburitswa mugomba achingoburitswa bedzi zvanzi vanhu vese vairwa naDaniel nemhuri dzavo ndokubva vakandwa. Saini inotaridza kuti shumba dzaitrasta zvinoita mambo. Zvanzi vanhu havakadyiwa vachiri mudenga. Shumba imhuka inotarisa uku vachakaita kuti igone kudya zviri kuuya kubva mudenga kuti pavakapa Daniel kuna mambo vakati tarisiro yedu yaakuna mambo watapa kwete kune zvimwe zvinhu. So mambo ndokubva varilisa zvinoenda kushumba dzaregera munhu. Let me go into a bit deeper concerning Daniel. Prophetically, Daniel wanga fasting dzake dzaita 10 days. Aramba kudya nyama mupalasi yamambo. Shumba imhuka isingadye zvimwe zvese inodya nyama bedzi. So Daniel paakakandwa kugomba reshumba abuda mu 10 days fasting dzake. Fasting yakaafecta the lions to an extent yekuti shumba dzakakopa chauya. Daniel anga asingadye nyama panze saka chisingadye nyama kana chauya chinoparidza zvachinorarama. Upenyu hwaunorarama hunoshumira environment yako. Shumba dzakaudzana kuti vakuru ava ndo vasingadye nyama vanodya nyama kana vauya tichatanga zvenyama but so far kana vauya vasingadye nyama tinongokopa the lifestyle yaDaniel kuti upenyu hwako munamato. Maybe I can go into big deeper on it. Ichokwadi kuti Mwari vanopindira munamato but there is the other side yema answers. Matthew chapter 6 verse 6 inoti kudii pamunopinda pakavanda muchinyengetera Mwari anoona kwete Mwari anonzwa. Iwe uchitaura iye achiona. Matthew 6 verse 6 Mwari anoona zvakunoita unokuropafadzai. Iwe uchitaura iye achiona. Kurati pamwe pacho haapindure zvawataura anopindura chiri kutaura. Kana usina kundinzwa ndopaunoita musha. Ine chaiye musikana ukapfimba musikana nyange ukataura zvaari kuda kuroorwa. Ndinati kuroora kuzodii anoramba. Ukadzoka after 2 years unosvika akaroorwa. Kuti pano zvandaitaura yapicha yakuti haana kuramba zvawaitaura airamba chaitaura. Zvoreva kuti iwe pawaitaura iye anga achiona.
Ndona kuti rako bhandi racho ratopera kutatu todara kubhandi rangu. Nyasono apa nonyura. Kurorwa ndoda but apa. So Matthew 6 ndoje yakuti the God who sees what you do will reward you. So what you do matters. Daniel akamira nyama, pakaiswa mushumba, shumba dzikakopa tsika ichauya. Kuti nyama yawanzorowa tangomira nokuti uyu anga akamirawo futi nyama. Pakazokandwa wanga vachirova nyama, shumba dzikatoudzana kuti zvenyama zvatanga. Okay, I'm going to be deeper this. Luke 19. Chakapa Jesu kukoka Zakayo kumba kwa Zakayo chiri very strange because hakuna muenzani kukoka muridzi wemba kumba kwemunhu iye. Hakuna chivanhu chakadaro. Ndau ya muno mudiriro kana kukoka ande kumba kwako. Unongotadza shona. Muridzi wemba ndiye anokoka munhu. But Jesu paakasvika pamutuna Zakayo, Jesu ndiye akati buruka tiende kumba kwako. Jesu ndiye arikoka muridzi wemba kumba kwake. Chii chakonza nokuti Zakayo aingoda kuona Jesu chete, kuona chete. Zvanzi aingoda kuona. But sei Jesu akatoda kuti ndinoda kuti ndihoste tiende kumba. Muti wakandokwirwa naZakeyo ndo waireva zvekutaurwa naJesu. Zvipi? Muti wakakwira muti wemuonde. Maonde zvaakaita akasvukira kunzo. Kunzo ari right. Ukatuma nemashosha asi right. Saka Zakeyo kana ari panze anenge achida kutoonawo Jesu. Munhu aripo. But mumba make mune mari dzevanhu dzaakaba. Saka inside akaora ari corrupt. Saka paakakwira muti wemuonde Jesu akabvunza kuti type yemuti ndo type yako. So pani pamba kuti chinamata Mwari anenge achiona type yako cheche. You know, we are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa tiri chiropafadzwa. But pani pekuti wega unotooneka kuti ukaropafadzwa hakuna chakanaka. Why? Because unotokufamba uchipromise. Zvakuzvikaita musho munhu atabuda. So denga rinotogara pasi kuti vanhu vasaite mudumbu kasotai munhu. Vanhu vanokuwara pachechi nemunhu. We are blessed to become a blessing. So akadzi aitogara vese. But kakumukirana kanongouya kana mumwe aita zvinobatika. Kana mumwe ane mwana ndopaanoziva kuti mwangu itsotsi. Vagara nguva refu muwanano vanhu vanogara 20 years or 30 years. But vakagumburisana unzwa murume achidza kuti haundizive mushe. Ichokwadi kana chitodaro. Because chiri kuti haundizive mushe chinorova ende chichangosvika. Mweya. Because for 20 years mwako unomuziva. But kunzwa achiti haundizive. Pane vatoshanya. Ende ukasaita mushe navo vanorova. Zvakagarisana musame house. But mweya wautsotsi uri mwake. But utsotsi hwake hwakarongeka to an extent yekuti ukasava ne-morning light. Zvandakazozviona mangwanani. Kureva kuti chiri kunzi mangwanani hakusi kuedza kwezuva. I-revelation, i-knowledge. Nokuti tine vamwe vokuti vachiri muusiku. Iyo ari mangwanani. Iwo Salomonzo vanoitaura kuti munhu yakarara iye akasvinura. Kuti dzakarara idzi. Iye achifamba, anorara sei achifamba. Imwe level yekurara iyo. Wakasvibira wakarara. Kana kuona munhu ane musoro muhombe chaicho nzenga hana musoro. Vane musoro wavari kutaura kuti ikontena but mukati umu hamuna chakanaka. Law of exchange. Ikaitwa inotoda revelation kuziva kuti pano pane zvakaputwa pano. Why? Because unosara une shadow picture yechinhu chinonzi Africa yakazviitwa Africa. After colonization, my independence dates takamapiwa vamwe 18 April vamwe musi wakati vamwe musi wakati. But ukaona upenyu hwevanhu vakaita independence. Unotoona kuti vakapiwa idate racho. Life yacho havana. Law of exchange. Yakutoda vanhu vanorarama muchiedza. Mulight, murevelation. Mukuona kuti handiyo nyaya yake ndiropa muchinjikwa naJesu. Apa pane fake iripa.
Izwa Mwari vakatotaura naAbraham Genesis 15, 14 and 13. Vachiti vana vako vachava nhapwa muIjipita, but after 400 years vachabuda with great substance. Nguva yekubuda yakwana, Moses ari kunegotiate naFaro. Faro anosvika paanotaura exodus yake kwete yaMwari kuti endai asisiyai mombe, endai asisiyai madzimai. Anga kuramba ndiMoses. Why? Because anoziva the original one. Because can only desperate, you can settle for anything. But when you are desperate and you know the truth, you don't settle for less. Moses ndianga kuti tinoenda kupi tisiya madzimai tisina muri. Aiwa azviite toda kuenda nemadzimai. Tinoenda kupi tisiya mombe upfumi hwedu, aiwa azviite toda upfumi hwedu. But anga ane original information. He was a prophet. Akaberekwa pa Exodus chapter 2. Yaenda taura ndiya Genesis 15 verse 14. Wakaitora kupi zvakaitika asiko. Nyaya ndeyekuti paakanhonga kurwizi akaendeswa kunopiwa mukaka namai vake kwete nemunhu akamunhonga. Kukosha kweshoko raMwari rakafananidzwa nemukaka wekuti vana vanokura vaine chokwadi. Moses paakanhongwa haana kupiwa mukaka namai vakamunhonga. Ngwarira kunhongwa nevasina mukaka. Batsana kule musha ndoko wapapodza ipapa. Kune zvinongomuka muka soma zatira. Pakati paitika zvakati patobuda chicha manyeko abuda manyeko. Kune mukaka wakamurera kuti azive Mwari. Haachada. Anoda kuna mai vakamunhonga vasina kana mukaka. Vane matoyi kuti vana vatambise. Zvimwe zvese zvikaitike zvichapfuura sinogara nekusingaperi shoko raMwari. Ina always tell people kuti ukachinja church unachawati gonei zvako. Because wese anochinja church anobuda ine Bible raishandisa kwaakabuda. Kurati anobuda pachena kuti harinyepi bandiri naro. Because kana wabuda kuti harisi kuita kachichaka rimwe, unopinda imwe une rimwe. But ukaenda neiro ikoko uri kunovhurirwa iroro futi. Kuna akachinja bhawa asina mari adhakwe izvo. Ngwarira kunhongwa namai vasina mukaka but vane matoyi vane palace but mukaka vasina. Tinaona vamekirwa nepalace iko kusina mukaka. There are times yekuti anodakadasa vashenti panapa so ongoti kune yakati yakazudai palace inomunakidza unoshaya hake mukaka ariko. Otozoona kuti handisi kukura hapana chiri kuchinja but palace tiriko. Yeti mai vako vane mukaka vasi mupalasi ziva kune mukaka wako. Amene wandikutotsurawo zvavo. Nokuti tine vana vanonakirwa nematoyi. Isi tine vana vadiki taimanikitirwa kudya kaizvi. Kudya. Unotomushenza mwana achitamba uya utyeka hazvina kukosha. Entertainment inodarika growth nehealth. Saka tonoti kutopiwa kuti chingwa ichi chikaizvi kungoruma usiya. Saka vakazoita metse kuti tineswa jemu. Jemu rotapira. Vana vanoda kutapirirwa kudarika zvesezvo. Saka chikaiswa jemu akupedza pisi. Akangwarisa anokirira jemu okanda futi pisi. Saka chona rikaparidzwa unera unogamuchira so. Unodzora kuti tinobva newe mushe kumashuro but kana taakusvika chairo ringachinja upenyu hwako. Iye wakaipa ukaona usingasangani naSatani isaini kufamba mesa musangani. Pane paunofanirwa kuita help all nice. Amaya hangoba usiye wakadaro. Unosirwa something. Tine vanhu vokuti muchechi vamo neka something kawo but kasina life. Chaanoda iye chigaro kwete kugarwa naMwari wacho. Kungoti tisu tiri pano nani wega ipapa. Chigaro chakanaka kana iye muridzi wacho angakugarawo. Ngwarira kubvutirwa zvinokosha. Ongosiwoneka something kasina basa. Wakaipa une tsika yekudaro. Ndoda kuti uite utarise upenyu hwako. Uri kuprofita upenyu hwako. Uone kuti ndo here inonzi marriage kana kuti pane zviri kuitika pano.
Pane zvaunofanirwa kusecha. Ukatarisa wega unoona kuti ndiye murume akandiroora here kana takandiroora pasina pakausara tsanwa. Koza akandiroora aitondida cheshe. Akatsanwa andanawo kawa ishe unaye zvekuita namusoro pamwe. Taakuda kubereka anotarisa vana vachiona kuti ndo vana vandakapiwa naMwari here kana kuti vana vandakapiwa vasisipo kwazara zvakarongwa newakaipa kundizvitorise vanhu. Kuna utsotsi hwekuti unobirwa motikari wosiwa une motikari akuenda tipa manje zvokuti mota unenge uinayo but wega unotoziva kuti asanda ane mota. Why? Because kashoma kuti upinde mukati uchidrive. Unowanzogara uri panze uchiita seuchidrive. Toda kubva pakungoti you eat toda the good of the land. Iwe unomuzati mune dambudziko rokuti waenda kuna chiremba kuti une problem yenzara. Aiwa vanoti kudya unodya pazvaunodya zvivake. Kuti une problem kwekusadya yekudya sina basa. Amuzoti zvirwere izvozvo zviriko zvekuti ndosvika uchitorwara utonzira ufanira kudya zvakati. Haurapwe nemapiritsi. Unorapwa nechikafu. Uzichidya iwo ukaonawo mafruits, ukaonawo beans, ukaonawo mazai. Imedication iyo. Isaini yekuti wakaipa akamurwisa akakusiya uchidya but azaona ucharwara chete ayo hakusiya uri naked unosiwa uchipfeka but mapfekero zvokuti hakuna tera unomonzi wakachena. Wepanozozati hazviti. Rega ndikudze Mulungu. Life yese pane pekutangira. Chakaipa kufa uri pastage yekutanga. You must improve and move on. Pane kunotangirwa. But kuramba urimo mumekutangira iera. Iti Mwari ndibvisei pastage. We move from glory to glory, faith to faith. Vakanotengesa mafoto kuFacebook vanobva vati before and after. Iwe wasati wane after, but before it. Wakaipa akaba zvakanaka akamukusira mwoyo womunhu. Unare picture yekuti ungati after. Unoziona kuti after yacho ne before tichiriko. Azvive kuti unozvida you are under attack. Kuna akagara mangwana akakusira unera nezuro chete. Mwari ngaatiwanire nyasha. Munhu wese ngaavhete life yake. Ndaupenyu rwandakapiwa naKristu. Ndo life here iri muna Mwari wandonamata. Kana kuti pano pane ane tsika yekungobvuta wondisinga chero zvaasiya. Inongotiwo as long pane zviripo it's okay. The good of the land. Zvakanaka. Ipfungwa yaMwari kuti ndive zvakanaka. Ndati mauri mutori wired for the best. Inharo hako but wega unoziva zvakanaka ndozvida. Bhabhuri rakatoti baba venyu vanoziva kuti munozvida. Tsvakai umambo hwake nekurama all these things zvinhu will be added. Wakambona munhu anorwara nenjere, munhu anorwara nepfungwa mumuraino kana achifamba akatakura zvimagaba zvimapepa andinotomudzwa tsitsi kuti sei achizviremedza kudai so. Ipfungwa wani chikushanda kuti kana uri panyika ita utuntu wako. Zveshe zvakaoma pazvinongoitawo something. Assets not in paper but not nezaramo ngozirova. Imind yemunhu yakadesignwa to own. Ukasaita nharo unoramba uriko. Ukasatsamwa ukasagumbuka unoramba uriko. Ndakutopedza ndikanope statement tipinde prayer mawasha. Ndakaenda kudongosha wadoko kumushewedu. Takafonera mama tiri kuuya nevazukuru venyu paorita apa unobva wapinda mukitchen chebera atanga kubika zvinodiwa nevazukuru vavo. Tichisvika takasvika vari mukitchen vanga vatopindemo about 2 hours ago. Tichingopinda ngoti garai 5 minutes ndakaona vana vese vabuda panze vabuda musodzi. Gogo vanoti vazukuru mabudire zvikanzi utsi gogo musodzi. Ivo vane 2 hours varimo. Havachabuda musodzi. So ndakaita pfungwa yekuti muchembera akasimba. Kamba hazvisiri izvo. System yake yava damaged after a long time ari musi. Hakusi kusimba kukuwara.
Nokuti mazuva vakatanga kugara kumusha vaitonzaro futi kuti vakagara 5 minutes mukaita kuti vaibuda panze. Unozari nhamo inosvika painojairika zvokuti wega unotononga una problem. Svika pazoita nokuudza sokuti problem mufunge. Unosvika pakujaira problem yako zvokuti haisisiri problem. Zvoti munhu kana achiitaura nokuti ari kuwaste time takazvimanaja izvi. Unongoti ukadyiana 11 unozvika futi na5. Chinonzi lunch pauri kangori pastatement amene basa rese. Lunch unoidini. Kuno breakfast lunch yacho hanzi kanoka breachiva amene ka11 kaya. Kabrancha tozonana manheru. Wakatojaira zvokuti ukaudzwa kunzi I want to see you per lunch. No confusion. Hauchaziva. Nhamo inosvika panguva part and parcel of your life. Iye Mwari wacho achiti you will eat the good. Mwari wako akadesign the best for you. Don't settle for the less. Umaona Mwari anomboitira vanhu mamiracles muEgypt kuti vanogara kuGoshen kune zvakanaka. Patozoita pfungwa yekuti aiwa Goshen is still under Egypt maroja na zvakanaka uchiroja zvina kunaka. Mwari chaakaboekana nevanhu vari kuitira favor but vari munyika yaMwari. Kuona Mwari akanzwa kuti avafanira kuva nepanonzi pavo vanhu. Zvoti Mwari akakuwanira nyasha kune Faro achamuka kuti akushushe. Tataigarisana mushe vana pasi kana kuenda vakundinetsa inda vakundinetsa. Mwari akadya pfungwa yekuti pasiri pako hapasi pako. Indakambogara kuwadzana une munhu gara sekutara chimalawika. Sati aiwira naseri. Mwana wapano, mwana wapano unoti mwana wepano. Pashainese kuti mwedzi ukapera mwana wapano aibhadhara. Vanozati zvima statement. Tinotembera pamba pemunhu kuti mwana wapano. Hakuna mwana wapano anobhadhara nini. Kune mashoko anoudzwa so anobvunza kuti zviri right. Hazvisi. Kupalasi kusina mukaka kusikumba kwenyu. Beta munogara muchimba chiri pakona pachinonzi chenyu kuna mai vane mukaka. Kana kupalasi kusina mukaka. Kuda chinamati. Munamato wako newangu ndio kusecha life. Mwari apa pane palangorwa exchange. Kumba ndabva kumba but iyo yekuti handina kunodzi kwangu. Sei. Ukasagumbuka mhenhavo. Ukamowirana nedambudziko rako watoipa. Samwa. Woikana nazvo. Vane zvakanaka ndo vakaita sei tese takafirwa naJesu wani pamuchinjikwa. Nyasha dzake izhinji dzinogara nekusingaperi zvinojamba sei pangu. Kana kune mweya yakaita exchange nhasi ndiri kuti Mwari chipenyu ndochangu ndakudawo zvine life. Kwete kuita zvirikuti nauti no problem tikuenda kumusha kunozorora. Touya nepfuti kuti tikushudhe uende hauchadoda kuchovha fete. Kana uchikuda pano pane inonzi the good of the land designed by God. Ina msandana ndikutovavarira ndikutoidawo. Wakaipa exchange dzanoita anotisiya tine mota tisina mota. Zvokuti paunodrive uchisangana nedzimwe mota unoziona kuti unowana ane motikari. Iwe uri motikari. Wasana kuzviitawo. Unoona kuti unotorwa picture pamota imwe wabuda mumota mako. Zvinenge zvichitokudza wega kuti hamusati mamudriver dzako. Unobata mari but hausati wakubata mari. Kumbuka ndakapiwa sei shoma vamwe vachibata zhinji kana ari Mwari wenyasha zhinji. Ukasatsamwa mhenu pandauya muzokupawo hasha zokudenda. Zvofanira kukubohwa. Usajase kufita mazviri kuti I know it's okay. Local life kacho hazvinoita. Ndakura pamaini kumazoe kuti ndaitombopfeka magamshoes magambu dzababa ekubasa. Ukapfeka nguva refu anoreruka. Under the boot. Iyo problem ukagara mairi nguva refu haisi problem. Unotoshamisika nachitaura sokuti problem. Unototaiwa ndo life it's okay. Zvichaita rini? Kabuda nharo. Pamambo tauya. Pana anofanirwa kudzoka nechipenyu. Kana chako chiri chipenyu ndo chaunofanirwa kudzoka nacho nhasi.
Tansa ushubitwa ni wamwe. Uone shubitwa mpeni wako. Samwa. Unamata mwaraka fanana. Kurukushubira mwalimu mwechete boy kana kumbuka. Tunaitwa wamwesei kwa ilinda katazi. Kana tagarikirwa tese pa mchinchi kwanda akuda uchipenye mu upenyo. Pakuda place kwa ma demands. Unyika imwe ya kuti mwari. Pa vana vangu ndakuda vanoterera. Angangobereka vana vanotemesa musoro. Muwanano yangu ndakuda joy. Garisana nekudana na zvintu zvakasiyana. Osakana muchigarisana. Kana kisa ite. Mwava vatoda kukisa vatokunza tinda. Wozvinozati azviite. Amukisa kwa chichi ite. Kisha iyo chenda kubasa wanzu yandu kupe haku unokunza tinda. Wozvinozati atidana netogarisana. Ngapesi. Wada tukumbile kusunge tunamati. Unamato wenaro ndo wandiri kudai. Tarisa mwana wako. Ona vanave vamwe. What if I not this kind of a child? Zorerai discipline mwana wangu kwete vana vari kumwa mutoriro. Andakubereka ma problems ndakabereka maropa sadzo evana. Andina kuwanikwa kuti ndizorohwa, ndakawanikwa kuti tive murudo. Mwari dzorerai rudo mu marriage yangu. Kumbuka boy kana rwadziwa. I want us to begin to pray. Pauli bado na mata. You know your issue, you know your story. Chakabiwa mupenyo wako unochiziva weka. Basa rakabiwa na unoshanda risiro raunoda. Wakafunda une degree ra unoshanda rinotokurwadza. Wakaipaka kupa basa batanga basa rako. Mwari ngadzorere rinonzi basa rako. Chero ndishanda tsvida izvi. Ndakuda kushanda rinonzi naMwari ndo basa rako. Chero ndabata mari, ndakuda mari yakaropafadzwa. Chero ndavaka imba, ndakuda kuvakawo imba kwayo. Chero ndapfeka, ndakuda kupfekawo zvakanaka. Chero ndadya Mwari mati mushoko renyu the good of the land. Baba ndiri kudawo vana vanochata kurorwa batiko vanochata ndo vakadii. Udzaiwo muchato mumhuri yekwangu. Vanasikana vangu Mwari varangarirayo ngavapeiwo michato. Vanakomana vangu Mwari ngavapiwewo mabasa. Mavhiza anowanikwa vamwe vachienda kunze kwenyika. Baba ndiri kunamata kuti yangu passport ngaitindwewo vhiza. Handidi kungowa nepassport bedzi, ndaakudawo inofamba. Ndaakuda kuvhurirwa masuwo madhoo kune dzimwe nyika. Law of exchange yakaitwa pamuchinjikwa kuti Jesu akatora zvakaipa ukanipa rugare. Ndiri kunamata masikati ano zvakanaka. Vachiwanikwa mimba yekwangu. Vana vangu Mwari michato. Vana vangu Mwari mabasa. Vana vekwangu rudo. Musa wangu Baba ngaukure. Tinotaura nyasha nezita raJesu. Kereke yedu Baba. Chinamato zvakafa tinozviramba. Tinotaura Jesu mupenyu. Tinotaura kudzikinurwa kwevakatapa. Tinotaura simba raMwari. Tinotaura kubata kwedu. Pakereke yedu. Tinoramba zvakafa. We speak life in the choir. We speak life in evangelism. We speak life in ministry. We speak life in the name of Jesus. Tinotaura upenyu, tinotaura chipenyu, tinotaura zvinofamba, tinotaura zvinoendeka, tinotaura favor. Mweya yese yakaputa michato, mweya yese yakaputa mabasa, mweya yese yakaputa dzimba. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Stand yake ngaivakike. Taramba mweya unotendera stand wakanyima mari yekuvakadzimba. Vana venyu ngavawanirwe nyasha, ngavaite mabasa nepundutso. Stand yake ngaivakike, stand yake ngaivakike. Nyasha dzenyu ngadzidururwe Baba. Imba iyi ngaivakike. Ngaipere. Mweya inokuta kuvaka, mweya inokuta nyasha. Inotaura favor nezita raJesu. Inotaura favor nezita raJesu. Inotaura favor nezita raJesu. Mweya yakaba michato, mweya yakaba mari, mweya yakaba mabasa. Ingavasiya vaine mabasa asina pundutso. Mweya yakaba michato, ingavasiya vachinonzi vakarorwa. Mweya yakaba chekufambisa, ingavasiya vane mota
Zikufamba mweza banyasha zao baba kinotikleo maskati hao wanaskana ngana mgaribe chakaputa wanano yake chakaputa mchaka wake every spirit chero mweyanga wakaputa shinu shake tikuna matapachibo ino wakati aneza mchene iya akafaka muka I speak life in abundance. I speak life in abundance. Nazitara Jesu. Atizokere tina michando ya gafa. Atizokere tina nabasa ya gafa. Tinatoka na shimbenyu, tinatoka na shararama. Na mzitawi kwa muri babu. The one greater than Solomon. Jesus, who is life, resurrection and life. Every dirty situation, I speak resurrection anointing. Every dirty situation, I speak resurrection anointing. Lokuti makanaka. Nakupa ibili kukulemeka sana Yesu. Amen.